Makadi mama. Makadi prophet. Mabva kupi mama? Ndabva kuchitungwiza. Pachitungwiza apa. Makasununguka here kutaura neni mama? Chokwadi prophet. Are you sure mama? Chokwadi prophet. Now chekutanga ndine nyasha dzandanzi ndiise kuupenyu hwenyu. Notenda prophet. Nekuti mimi munochema especially nenyaya dzevana. Ndotenda prophet. Muruda kuti vana vaitirwei mama? Vaprofeti varobana vangu vasikana vasikuroorwa. Havasi kuroorwa. Chokwadi prophet. Asiko zvinezvi ndiri kunzvimbo inonzi Mutoko. Ndiani ari kwaMutoko? Ndikakonobva murume wangu ndokumusha kwevana. Now I am looking. Can I do some serious stuff here? Now I am looking in the realm of the spirit now. Ndaoneswa hondo iri muvana. Amen, prophet. I'm hearing nyasha. Do you know any nyasha, mama? Mwana wangu mwana wachifo. Wachifo. Now listen to this now. Ndiripa number 2. Ha. Musikana. Okay. Yembe yamakapfeka makaitenga kupi? Ndianosona profeti. Now listen to me now. Ndirikuonesweni paine hondo iripo nekuti mune munyama. Amen, prophet. Ndadzoka kumakore kumashure. Amen. Ndokubva ndanokuonai muchitonge munhu ari kunamata but muchitonge muri kumasowe. Chokwadi prophet. Nekuti ndakuonai muchityora muzura. Chokwadi prophet. Muchiimba muri kumasowe. Chokwadi prophet. Tambirai chiremera chauya, tambirai chiremera. Now as I'm looking in the realm of the spirit now, ndadzoka kumashure pane mhepo yakasimuka in the year 2019. Chokwadi prophet. Ndaoneswa murume akatanga kuti munodanana nemuprofita. Ndokubva nyaya yatanga kunetsa. Ndiri kuoneswa makaendesana mumakotsi. But nyaya yange yakunetsa inyaya yepamba. Imi mukati handibve pamba. Nokuti imba indakaitengerwa nemwana wangu first born. Handigone kumusiya. Kusiya imba kuti ugare nemumwe mukadzi. Ndokubva maita nharo. Can I do some serious stuff here? Now I am looking in the realm of the spirit now. Ndaoneswa hondo iri kukunetsa inyaya yemba iyi. Nekuti pamwe penyu pane chigumbu. Pane makore amakaseparata nemurume. Ndokubva matobuda mubedroom. Mukaenda kuspare kwevasikana. But murume akatanga kufamba achitaura mashoko. Akakutaurirai zvakakurwadzai. Akati imimi munonhuhwa. Akati imimi hamugeze. Ndokubva famba achiudza madzisekuru ese. Can I do some serious stuff here? Now listen to me now, my mother. Ndiri kunzi naJehovha. Iko zvinhu zvinyaya yedza kugadziriswa. Madzokera mubedroom. But zvebonde zvakure nemi. Muri kuzvibvunza kuti kokunhuhwa kwakazoenda kupi? Kokugeza kwakazoenda pi? Now chandakusimudzirai kusvogadzirisa nyaya dzese. Nokuti ndaona baba pane dzimwe nguva dzamunozvibvunzawo. Nokuti pane nyaya dzakawanda dzinongoitika. Pane tumwe tuvana twandiri kuona tuvasikana. Anoita seiko murume wenyu mama? Asi ndiri kuoneswa chitonga munhu andotukwa nevana murodhi. Now, munoziva kuti seenda kuprofita iyi? Notenda prophet. KuMozambique kuna? Mozambique ndokumusha kwangu. Ndakuprofita ini ndakaroora kuMozambique. Vane kuMozambique ndovafarira zvokuda. Notenda prophet, notenda prophet, notenda prophet. Regai ndiise grace paupenyu. Vana venyu vagone kuroorwa. Notenda prophet. Vagare mudzimba. Chokwadi prophet. Notenda But prophet. kuSouth kuna ani izvozvi? KuSouth kune mwanakomana wangu wokutanga first born. Iye ndanziwo zvinhu zvimufambire zvakanaka. Notenda prophet. Next Jesu. Ndokuvira prophet. Amen.
nyaya dzavo ngadzinake, vana varoorwe vaite matestimony. Ndinotaura michato nezita raJesu. Amen. Garai pasi. Wangu chingogutsurira musoro kai. Ndikangonzwa kunzi Isaiah ndikati bhuku unonzani? Isaiah. I want to dance with everybody. Are you ready now? Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Gweru Revival Night on 27 February 2026 from 9 p.m. till late. Yes, munhu wa Mwari vachange vari muGweru. Man of God, Prophet T. Freddy, uzabe khona eGweru. Mhlaka 27 February 2026 kubva na 9 p.m. kuze kuse. Ali's Building, 2nd floor, 6th Street, Gweru CBD. Pedyo nezesa. Mukana wema one-on-one na Man of God, Prophet T. Freddy unenge uripo. Kulabo abafisa ukubonana lo Man of God, Prophet T. Freddy one-on-one. Ithuba likhona. Contact 0778 059 270, 0778 059 270 or 0712 528 094, 0712 528 094. WhatsApp 0786 318 886, 0786 318 886. 27 February 2026, Gweru Revival Night na Prophet T. Freddy, le Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.